Chidino Joshua, po, rigidi, vu, quarter to weekend, China Chinotapera kuti tapi 3 April 2025, makabatire kovaterere mabifi. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mandiri mukadime kufamba mukadime kupfapfadzana kutsudzirana kupfapfadza zviri kuitika matima nose nyika ino. Muri yeZimbabwe ndiro dzandaka pakata dzandakamire nadzo inosanganisira muri yeZimbabwe vana tezvara vanzwa kuti mukuru asharwara mukuru ashakarara ndokuita chirwere chekensa yemudumbu ari muhospital vanzwa kuti mukuru ashaoperetwa vachibvoenda kunoona mukuru ashahospital vaina unoona mukuru ashahospital vachidzoka zvikanzi maonero taita hararama vatanga satapedza kuroora kwakuenda kumba kwemukuru. Hold on. Paka. Siakovu ndokupyo. Kwapabatere mzukuru. Siakovu ndokupyo. Uchipa pandakataura pechikoro chiya. Chokunzi vana vari kudona. Vaenda kuofisi kwa headmaster. Vakaenda kuimba kwa headmaster. Vachiti pane zvakakanganisika. Iyi gokwe chitekete. Tichikoti musiakovu yakaripa. Right. Regai tingonzwa kakuti chirongwa chino boshongora segmenti Siakovu tiri kuchikocherwa nevasawira vedu vei Premier Tobacco Auction Floors. Icho kwa demo ya Zimbabwe nyanjura vapana mandiya kuti yakaitika mukadima nzvimbo inoshedzerwa kuti Siakovu vanenge variko kwa muri yeZimbabwe ndo takuenda mukadima nzvimbo yekupinga takuenda munzvimbo inonzi kuChalala kana ndakutaura izvi ndakutaura nenyaya yanamai tafadzwa chinyama. Yes. Ndokumareni kwavo. Zvadaro mukoma KP izwa nyaya yakaitika ndikuti kuna baba vane 83 years dzekuberekwa vanga vaine mukadzi wavanga achirwara nechirwere chekustroka. So baba vane mwanasikana wavo wandingati iko zvinozvi ane 36 years dzekubereka inova first born pakubereka kwavo mumba mavo nemudzimai wavo. Mwanasikana weiko zvinozvi ndiye anogara pamba apa achipepa mai ava asi haana kugara pamba apa nokupepa mai ava nokuti akagara aripo asi iko zvinozvi ane vana vanokwenda kuita vatatu. Aine vana tiri kudaro iripo nguva yokuti mai vake vaine mwana iye akanga achitoyamwisawo mai vake vachiyamwisa asi vanhu vaigara pasina natetetera zvese mwana uchiita sei naye ari kungotiunzira vana pano kusvika baba vati kozvo regai ndimupe basa awane chekuita. Okay. Baba ava vane mabusiness vane motokari dzavo kusanganisira zvigayo zvekugaya upfu motokari nemashops zviripo. Baba ava vamwe vaine vana vamwe vatatu vakomana vakanzi handisi kuvada mubusiness mangu chikonzero vanotora vachiendesa kudzimba dzavo. Mwanasikana ndiye anofanira kurana mabusiness nokuti haana kumba kwakaenda achiri mwana wepano haakwanisi kutitorera mari inoshamisa nekuuraya business chikonzero achiri pano ende zvinotomunyadzisa kunzwa kuti akuvaka musha wake ari ega zvinobuda pachena kuti aba mari yababa. Okay. Saka ngaagare panapa asi vakomana mukaenda kubatsirika ndinokupai mari muchinobatsirika asi kukupinzira mubusiness yangu andidi. So baba vamukoma KB vagara baba ava vakazorwara amai vagara vari kurwara nechirwere chekuoma mutezo iko zvinozvo baba vachibva varwara baba varwara kudaro vakarwara mwedzi mitatu yadarika ishi varwara mwedzi mitatu iyi vakatombofa vanhu vakachema vachibva vasomuka vamuka kudaro vakati manye vakomana pamwe pane mweya werima uripo kuchipatara vakaendeswa vakatsvagirwa nagodobori remaprofita zvikanzi pane zviripo asi mumwe munhu akazouya akataura achiti iye baba ava maonero angu inini andapiwa pano pane sikireti iripo baba vaifanira kunge vafa vadzoka kuzopupura vanofanira kuti vapupure vachipedza kuudzwa vafanira kupupura baba vachibvawo mashaya dzese havachitauri asi vari vapenyu. So vainjenjemera maoko zvekuti kunyange bata popoinde vaisakwanisa kunyora vanhu vachibva vagara ipapo. Baba ava vakazokwanisa kuti rimwe zuva vatauri ndo pavakashevedzera vachiti iyo inini ndoda kuti ndikuzivisei panapa kukurarama kwandiri kuita pfuma nezvese zviri panapa izvi inini ndanga ndakaromba. Zvikanzi muti ndanga ndakaromba sei zvikanzi ndiri kutaura nemi asi kunyika yandiri handisi kuona ndiri nemi. Zvikanzi nomubasa ndakambokuudzai kuti munhu akafa uyu but adzoka nenyaya kuzopupura anogona kutokuudzai zvimwe zvekuti mukaudzwa chenjerai kuti munopera kufa musamubvunze nyaya yakawanda kana ane zvanoda kutaura regai ataure. Zvikanzi inini ndanga ndakaromba zvandange ndakaromba nguva yese yandaishanda izvi muridzi webusiness mwana uyu ndiye wandaishanda naye mwanasikana uyu ndiye wandaishanda naye vachibva vateva kuti mota yakati mupei imba yakati mupei chakati mupei kusvika vati regai nditi pfuma yese iri panapa izvi
ndiye mwana uyu. Hey! Antinangu amai vake avana chavanowana. Hama dzikumba kwa amai vacho dzikadamboti shuwa here kuti mwana ndiye upiwa pfuma amai vake varipo. Baba kusvika vataura kuti regai ndikuzivisei kusanganisira vana vaanawo vatatu ava. Vana vangu inini. Asi vana ava havana kuuya nenzira yerudo rwamunoziva kuti ndinoita rudo nemudzimai wangu kusvika ndazvara iye mwana uyu wandikaita naye mudzimai kuti ndiite vana ava. Aisiyo nzira yachona, zvine mushonga pakati. Izvi vana vake vana vemushonga asi vachararama sevamwe. Asi paunosiyana nevamwe paripo. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, varoi havana piro mumba iwe mashoko ari kutangwa nababa. Apo vakatombofa vachibvamuka vatoine mazuva vapedza kutaura mashoko zvikanzi pane vandiri kuona vari kuzonditora. Ndiri kuona sekuti nguva yangu yekuenda yakwana. Asi handiendi ndega, ndichaperekedzwa nemwana wangu wamunoti muzukuru. Pakati pevana vatatu ivavo vandakapa nemwana wangu inini. Sezvo ndakuudzai kuti ndo vandakabatsirana navo kuita pfuma iyi ndichaenda ne1 ndiye achandiperekedza. But kana akundiperekedza ndiri kukumbirawo kuti nzira yekundiperekedza inzira yekufa kwemwana uyu yakafanana nekufa kwandichaita. But kana ndafa amai vemwana uyu vasauye parufu. Mwana uyu hafaniri kuvigwa, amai vacho varipo. Mwana sikana akaita vana na baba nyakubereka. Vana avo vanga vari vanai. Vana vatatu. Vana 2 nemusikana 1. Okay. Musikana ndihani wa mkuru. Ende panotonzi panitori rimwe mimba yakabva. Vaifanira kuita 4. Zvadaro mukoma KB. Zvikanzi right. Inini panapa handidi kukunetsai. Ndichiniendesa kuchipatara. Tsvagai mota. Vanhu vakamhanyisa kutsvaga mota zvikanzi tsvagai ngoro zvikanzi tsvagai mota. Vanhu kusvikira ivo vati udzai bhuriro wangu nengi azonditakura andinese kuchipatara. Pamwe mungazorore. So paidza mungazorore. Vanhu vaiti dzimwe dzenguva akaenda kumudhara uyu. Pamwe akaenda kuchipatara ari kuona kuti anogona kupora. Vanhu vakazorora pfungwa. Kuva izotsvaga mota kumwe sei ivo vanga vane mota dzanga dziri pamwe. Vakatoti tsvagai mota. Pakutanga kanzi ngoro zvikanzi angoro haichatoi nguva yafamba. Tsvagai mota. Ende tsvagai mota yabhuriro wangu. Sokuona kwangu mukoma KB zvinhu zvaishandiswa nababa hapana chinhu chakashanya chobatika. Vadaro mukoma KB mota yavo yavatakura vaenda kuchipatara. Vachingosvika mupati pechipatara kunzi unotongira tembera chichi wati vatati sarai munhu achibafa. Afa kudaro baba ava vachibva vagadzira zvikanzizo vanofanira kuenda kunovigwa. Vachibva taura mutumbi uchibva waenda kunovigwa. Usati wavigwa mutumbi baba achingofa kumba uko vachitumira vanhu vena nemunhu kuti no patasvika kuno kwadhiramboita maminesi mudhara kuita sei mudhara ashaika. Ivavo vari kuchipatara namudhara ivavo vachigadzirira kuti vaita sei kuti mutumbi usiwo pakanaka wopiwa mapepa zanipiwa kuti vachizoudzwa kuti vachisura mutumbi rini. Vatotsamira shoko rabva kumba kunzi mwana wemwanasikana uyoyo musikana uyoyo anzi Adona. Fesboni Adona ndokutakurwa zvakare kuendeswa kuchipatara. Achisvika kuchipatara sarai mutumbi wababa usati wabuda muchipatara. Mutumbi yamungari 2 yamutumbi 2. Right. Vanhu vagara pasi. Isusu handi tinoviga mudhara. Mwana uyu inini maonero eri Zimbabwe tinofanira kuti timbotanga tafamba tinzwe kuti chokwadi richateerwa nemudhara kuti vana vake tichazoviga vanhu ava mudhara anga akurwara zvokufa. Tozoudzwa kuti mwana wekwanhingi tinomufukurura. Ngatifambei. Tisati tafamba ngativige mudhara kuhafura rufu. Taviga mudhara tofambira nyaya yemwana uyu. Uyezve nemwanasikana wedu ari pano uyu tomubvunzisa zvechokwadi kuti vana ava ndiva baba vako here. Mwanasikana akati inini handifambi kunyange ndiri amai vevana ava nokuti mune zvamangasiya maudzwa saka chamuda kufambira chii. Zvikanzi nevamwe tichatsvagei handibati muchabvunza mwana. Yes. Ari kuzama kuzadzisa kuti ari kukonfema zvaatakuona baba ndizvo kurikomenda. ngativigei mwana uyu. Mwana atakurwa mutumbi mwana wayo apamba. Mwanasikana wakati zvakataurwa nababa ngazvitevedzerwe. Usauye pamariro. Kuti iwe usasvika pamariro apa. Iye akati izvi zvazviite.
pasumba zvose ndaiziva. Muko yakaonde kunzi senge zvakati ndaizviziva. Mumba umu ndaipinda zvakadai so, umu maitwa zvakadai so. Kunyange amai havazvizivi. Ndosaka mabhizinesi akaita ndini ndaimira but umwe muko anogara ndaudzwa. Mwana wangu arigondisipo. Ndichaona rufu rwake. Mwanasikana muchivira kune nevanhu akunoniswa kumakuwa. Mwanasikana achibva asvika achingosvika chete kuona mwana wake, umwe mwana wake achibva dona pasi kufira ipapo. Mukomana pasara 1 akaita zvokutakurwa nevanhu kubviswa pari kusvanze vanopera vesa. So kutaura kuno kwatiri kuita, mwana 1 akavigwa, mwana 1 achibvaendeswa kumuchana kuti aitwe postmortem kuti haana kurwara kuita sei. Amai vakangosvika chete parufu, mwana achibva dona. So apa pachibva pachezwa mubatsiri uya wokutaura uya kuti pari kubodiwa nyaya yekupupura. Baba wobva atisiya, but baba vanga vane mhiko dzava dziragona kungotaura nekuita sei kuti zvinhu zvidarike. Zvikanzi panapa panofanira kunge paine chipfuwo ichocho kuti zvinhu zvidarike zvinofanira kuti chiurawe. Wanika chipfuwo changa chisingagare pamba mukoma KP. Baba ava vaita mombe dzokurendesa, vanoda kurima vachizovapa mabhero, vanoda kurima vachizovapa mari kupere kwegori, vairendesa. Mombe yacho yavanga vakaita iwo pamishonga wavo nekuti nemwana uyu yanga isikopamba yatogara kumba kwemwe munhu achinzi kupere kwegore anouya achibhadhara asikazivi kuti mombe yari kushandisa cheurombo. Zvikanzi ndishemedzerei vanhu vakarendeswa mombe vauye pano, vanhu vachibva danwa achingosvika murume. Zvikanzi iwewe pachako iwewe austori right iwewe. Mudzimai wako nevanasikana vako vanotwa mudzimai nemombe iri kumba kwako chena inkavi haisi mombe chinekewo. Murume ndobva atsama akatora dema akati ndoichema. Zvikanzi kumutemo wemapurisa imhosva. Zvatiri kutaura panapa ngezvechivanhu nemweya zvatiri kuona. Dai watenda kuti ubvise zvinoita. Zvikanzi pesi pawakakohwa iwewe chii chawakamboita, unotochipedza kunobhadhara mundara uyu unosara usina kana chechiyo. Saka nemukadzi wacho chokwadi tinongoshandira kudya, toita food for work. Tikapedza kutenga zvinhu zvakafanana nechikafu bamba, tikanobhadhara mabhero emurume uyu kana kuti mari yake, tinosara tisina chinhu. Zvikanzi ndiwo mudhara wamuna wavo. Iyo yamuri kuti ngavi haisi ngavi, ibhuri irikushandiswa. Zvikanzi mombe dzake dzirikadzuya iyo ichibva yaurawa. Mombe iyo yaurawa. Zvikanzi tisati tauraya mombe iyi ndikukumbirawo umwe mwana 1 asara. Tinoda kuzama nenzira yatinogona nayo kuti mwana uyu asara achirarama nevamwe uyu. Mwana achibvapinzwa imomo, mombe ichipedza kuurawa, akanzi musasei ropa rachona. Achisaswa ropa mukoma KP kwakutanga kumanifesta mwana achitaura iye. Mushopu makati endei panzvimbo pakati munotora zvakati. Mushopu makati endei panzvimbo pakati munotora zvakati. Kusanganisira iwo amai vachona vaitorerwa zvipfeko zvavo zvimwe zvacho vaiswa mushopu imwe neimwe. Amai vanonga ndiwo mukadzi wemurume chaiye aitoshandiswa zvakare pamashopu iwawo. Saka nhasi ndo pari kunzi pari kuenziswa pamba. Mudhara uyu aitomboshedza vanhu vachizoita choto pamba achiita semukristu. Paitirwa choto ipapo ndo panzi panoda kuzobviswa zvihombe zvakachererwa ipapo. Asi vaiwe achiita choto ipapo hapana chavaiona. Mati baba ava vanga vane kerekere vaipinda. Handiba chozitwa choto pamba. Saka vane chicheva namatabati zvezvo kungoti mwana wesangano. Havana chikundla kana chinzvimbo. Saka mubatsiri ari kuti pfuma iyi icharamba iripo here kana kuti ichaenda nemuridzi wayo? Kwanzi kana zvagadzirwa sezvizvi inogona kusara. Asi shoko ratiri kuramba kubvisa manje nderekuti baba vakati zvasara zvese ndezve mwana wangu zvisabatwa neumwe munhu. Saka vanhu vari kuti taakutya. Ukangobata unogona kufa. Ndizvozvo. Ende mubatsira kuti ipapo ndiri kupazama nepese pandirogona. Chandinoda kubvisa chete kuti urombo hudarike bhati. Handizivi izwi raakataura kuti pakazoita mumwe munhu anobata anorarama here. Ndinotya kuurayisa vanhu. Zvandiri kuona ndozvanotaura. Kungavaregeka kubata pfuma yacho. Izvozvo variko vamwe kuti vakamirira hana bhozho. Gwanda hanzi kudi kugwanda. Kugwanda mukoma KP kune zvakaitika zvokuti izvo pane family yaienda kumusangano wechechi. Baba nemudzimai wavo nevana vanogona kuita 3 vachibva vaita accident vese vachibva vafira panzvimbo nematambudziko. Vafira panzvimbo imwe motokari yanga iri kumashure yevanhu vaenda kuchechi ikoko ndiyakatozokwanisa kuziva kuti ndevamwe vedu
ndovofundira dzimwe hama dzikashevedzwa mitumbi ikaturwa ikaiswa kumuchana yaiswa kumuchera hama dzikatika kufambira zvikanzwa komana izvi zvaitika apa izvi zvakaoma izvi vanhu vanga vari mukati mekuenda kuchechi asi ona zvaitika vanhu vese kufira ipapa here zvakaoma ngatiite zvekufamba tigutsvaga hongu musha mumwe chete wafa but tiri rudzi kwababa mukuru kwana baba munini hatisati taona chinhu chakadai so zvakaoma kuti vanhu vanokwana kuti aiwo 5 musha wese kuvharwa kufira panzvimbo imwe chete ngatifambei ndokubva vafamba vanoti ivo vakadzi nemubatsiri ndinofanira kuti ndiuye panzvimbo ndinofanira kuti ndiuye chikonzero handidi kureva nhema kunyange achagara ipapo uyezve vamwe vasara vese hazvisati zvapera pari kudiwa ropa rakawanda ende kana kauri kudzai maliters munoramba chikonzero mese mukatozviuraya chikonzero vanhu vari kuda ropa aripo vakabata vatori vaviri vanotoziyana pane zvinoitika izvi ende kana uchinge vafunga kuvudza munhu vanenge vachitomuona pagirazi ende pakaitika accident vakatoziva kutoti ikozvozvo vanhu vakutodona vanhu vakufa asi vanhu vavo mavafungiri chikonzero vane zvavanoita Yei! ndobva kwashevedzwa batsiri nyaya yakaendeswa kumapurisa kuti pane patasheedza vanhu chikonzero tine zvakaitika pana pazvinorwadza masabhuku mambo nemapurisa tsamba dzikaturwa kuti kana pane zvinoda kuitika vazive kuti kune vanhu vari kubatsirwa vanhu vasati vavigwa tenoroshiwiri benefo vakachiwemba kiminikazi chikutukanere saka ndiitesei icho kwadebodi yazima mubatsiri auya ipapo mubatsiri ndokusvika pamba akati ndiri kuda wese wefamily wese werudzi asvike pano asi vanhu vakati vaungana basa rakuda kutangwa zvikanzi nemubatsiri ngandikuzivisei panapa pane asipo ndiani asipo dai ari mwana ndaimutsvaga kana dai pasina chaina chidaisa mutsvaga ndiri kuti pane asipo pano makakwana here vanhu vakashevedzera zvikanzizvo pane nenga hapo zvikanzi pane mwana wake here zvikanzi hongu fondera baba vako umwe ndiani mudzimai wake aripo fonderai murume wenyu vanhu vafonderwa zvikanzi nemurume kana ndatokupai mukadzi wangu ndatorispekta inini pachangu ndiri godobori varume vaviri asina kuuya pa 1 igodobori 2 andichazokuenda kuchechi godobori akashevedza akati izvo nditori mutungamiri weimwe nzvimbo handikwanisi kuenda pane mumwe mutungamiri ndinogona kuzokukanganisira basa ndakutozotora zvainazvo iye saka ndiuyi ikoko zvikanzi uri mwana wesangano uri mwana ari mumhuri iri kudiwa panapa saka kuti basa rifambire mberi uyai pane zvikanzi handiuye zvikanzi nemubatsire handiite umwe wacho zvikanzizo ndiri kuchechi chitendero changu hachibvume mukadaro ndokusungisana saka pane varume vaviri vakaramba kuuya kuzoungana nevana vana vakatanga zvikanzi saka basa rikakuitika ka munhu uya anga achitabvira kubva kure adhiraivha asvika panzvimbo asi mari yepetrol ndovanga vamutumira but mari yebasa zvikanzi rikaburisizwa hapana chaitika zvikanzi zvokuita ndinazvo zvakawanda asi ndauya kuzoporesa kuzodzivirira chakaipa chiri kuitika panapa handifaniri kuwedzera namune matambudziko mani zvikanzi nevanhu vanga varipo kana mune zvamunogona kuita tiungane pano toda basa rikupere vamwe tinoshandira kusouth africa vamwe tinoshandira kugogwe vamwe tiri kuhwange takakumbira kuti urwere nerufu katika panapa rudarike zvikanzi ndakuita zvekuti vanhu vauye pano nditange papa akangoti zii vanhu vari mukati mekubvunzana zvikanzi aiwa ndatuma vakomana ndamirira kuti vakomana vasvike pano vadzoke baba vanhu vakasvika vakabvarirwa hembe vakadambuka makumbo kurumwa pavakasvika vachimhanya ndivo vega vaiti tiri kurumwa nembwa dzanga dzisingaonekwe nevanhu asi maronda achioneka hembe dzakadambuka basa rakatozomira vanhu vakutakura kunzizvo kana vasvika panapa chivatakurai moendese kuhospital then kana vakukwanisa kuuya panapa toita basa kana kuti vakangosvika panapa chete vakadonhera panapa sezvavaita izvo tikasizvo vaendese zviri kuchipatara vambosvika panapa ndinogona kushanda but ndisati ndaenda kumerega ndikuzivisei varume vaviri ivava tine zvatinoda kuti vabudise vapupure pamusoro pekuti vanhu vakafa nei right vanhu vaendesa kuchipatara mukadzi wagodobori akati achisvika kumba akataura kuti handisi kwese kupinda mumba mune imbwa irida kundiruma asi patinogara panaipo zvikanzi izvozvi endei munotora murume wacho kuchipatara kuwe ndiye munomukumbira nokuti mukasamukumbira kudzoka pamba mumba imo mamupindike nokuti tiri kuda murume iyeye akauya pamba tine zvatinoda kuti agotora ega iye nokuti imimi kana muchida kuti tizive zvatinoda kutaura panapa ndezvekuti ropa revanhu vakafa izvozvo harina kwaraiswa ritori fresh riri mumabhotoro mumba imomo kusakatira nemumwe wake wekuchechi anove ndemufundisi weimwe kereke anoti akaenda kuchechi akasimudza tsvimbo yake vanhu vanobudisa mari muhomwe dzavasingade kubudisa vanhu vachidzokera kumanetsoka vasina mari yebhasi ava varume vaviri
vanga vasipo pagungano vanga vachida kubatsirwa veukama mumwe achiti ndinoenda kuchechi mwezvikanzi ndiri godobori vane ukama here mukomane munin'ina uda ndibudewo vaine imba imwe chete vari mufemili yevanhu vakafa zvakare saka mubatsiri akashevedzera kuti izvo ndiri kuda vanhu verudzi vekobaba mukuru kobamuni kwete vhileji rose asi vekwada posho vega ngavaungane panapa femili yese yekwaposho saka iwo mufemili machona mukomane munin'ina ndo vakaramba kuuya vachiti ini ndiri mufundisi uye akati ndiri godobori ndo vakazosvika uri mukati mekurumwa asi iwo pachavo ndo vakazobuda kunzi vane chokuita nenyaya yekufa kwevanhu engero vanhu ivavo vachiri kumochari but mumba mavo matova neropa so vachiudzwa kuti avo vakarumwa nembwa dzavanga vasingaone vari kuchipatara ngavauye tigadzise kuitira kuti mumba mukwanise kupindika veukama vakati kudini ikosi pavakarumwa nembwa mukoma kb vanga vasiri kuchipatara vanga vachiri kumba kwavakabva vachimhanya vachizofira mudariro rine vanhu ipapo vachibva vanzi ndaida kuti vasvike pano asi ndavachida kuchipatara but ndira tizotaura kuti tigozobudisa zvinhu zviri mumba mavo asi pavakadzi endea kuchipatara vakadzi vakuenda kudzimba kumba kwagodobori ndo vanga musisapindike mukadzi wagodobori akangomvura dho kuti apinde mbone vanhu kuvaisa pamwe rinenge riri aya mahomba ekuti kana kabatane maziso ano haga mukadzi wagodobori wabva mashure akatomba musigwereka saka ndizvo ichokwadi hamuchombogariki kusvikira ndabvisa zvirimo imomo hamufi makawira even iye murume yakatsoka ane language yaanoshandisa kuti apinde mumba but pari zvinozvo asatoshandisa language iyoyo anotokumbira kwatiri imbwa idzo dzamupindiki dzinotomuruma nokuti dzakatoshendawo zvakare panyaya yekufa kwevanhu hei ndedzake asi kusino zvavaonani saka nezuro mukoma kb ndo pakanotorwa murume auya pamba apa achibva ati iye ndiri kukumbira ndisasvike pambapa ndiri kukumbira ndimbosvikira kumba kwemwe hama kana kuti mundiise kumba kwasabhuku ndabva kumba kwasabhuku ndozoenda kumba saka nezuro akadzoka chete ndiye godobori asi wekuchechi akati ivavo mukoma wangu ivavo vakauya unopedza zvese nokuti ndakarumwa zvakanyanyisa regaendisera muchipatara vekuchechi vari muchipatara godobori ndo vakabuda asi vakunzwa sei aiwo vatori murwere vari kudzokera nenyaya yekuti kumbaka vana vari kugara musango vari kuda kuzobatsira chete saka nezuro vakarara kumba kwasabhuku vachinzi nhasi ndo pavari kunopinda ipapo asi vachatanga vakumbira chikonzero kwanzi nemubatsiri zviri mumba nezvatakaita pakati havachawirani ndiri kuti vabuditse vega mabhodhoro ane ropa revanhu vakaita accident baba Isabella so handizivi mukoma kb vanhu vachiri kumochwari havasati vabuda ropa vakatorera kupi ndiani aunza nyaya veukama vacho mukoma kb pane mwanakomana anove mwana wababa vakafa neaccident angasipo pamba pa akaitwa kusaidhina baba ava akatombotora demo achiti ndogona kutema vanhu akabatwa vanhu kati mutemo wepolisi unoramba izvozvo kana tinge takumbira kuti kune vabatsiri rege vabatsiri vaite basa ravo zvinhu ngazvibude saka vaunganidzwe papo zvikatorerwa masabhuku makansela zvese nepolisi vakatora matsamba ekuti tiri kutendera munhu azobatsira panapa saka nhasi ndo panichanzwa mukoma kb kuti pane zvazobuda here pasiri pamabhodhoro but iye murume uyu kwanza akatozoguma achiti regai ndibudise zvipere chikonzero ndakutotapudzawo nemuri yangu gwanda munoti kudini kuZimbabwe neicho chekugwanda kule vakachibata vambobuda vari kuzvinzwa asi ndinoda kutaura cheicho chemurumbe wekuromba uyo tara chokwadi murume uyo akaromba amana wadheseti chiromba one mhiko dzacho wakuuraisa vazukuru ko unenge uchida akapfuma nhaye gweja aiwa pfuma inoda kushanda nemaoko handii kuona zvakadzakakari dzakambora nozimbamaranda maoko ngayashandi aya chiona mangi zvakukosta inspekta akatodana iwo nomwana wake kuti aite vanawa ndozviripo ndizvozvo chaizvo saka toda kuti mubatsira nyasibatsira zvakazara kuti dambudziko rirobva rapera zvachose uyezve ukaona pamba bhozhongora mumwe mwana achinyanya kudiwa sipereko tozoti pane urombo hunenge huripo ipapo ko gweja kana zvichitora nguva kuti pfuma yacho iuye unoita sei aiwa ndinochinja business doti arege ndimboenda kumining rege ndinotengesa madomasi unochinjawo zvimwe zvokuita wabvunza vanhu vari mubusiness set tiri kuona zvinoita kuti ndiitewo mari havasi baba vekusiya kobvu cheteka vakawanda vari kuita nyaya idzi gweja saka ungada kuvaudza kuti kudini ini ndida kuodzota kumanhasiyane nekuromba hazvina kwazvinosvika zvinozongoguma chete
saka varume siya dai zvoita wabatsiri bhozongoraka watomboita door to door vachitsvaga kuti ndiani akaromba vachibvisa zvinenge zviri mune mukwende kuita census yekuromba ya mukwende kozoita pane chanazuro bhozongoraka checho kumasowe ichoka chokuti vanhu vatenda pamasowe vachiita zvinhu zvisina basa ka ini ndandifunga kuti wadare wacho kana kuti masondrozi ngawaitinjana vachigadha sowe ravo kanyaya dzevanhu vanenge vakaromba asi mhedzisiro yacho hazvizopere mune zvakanaka. Lekezani katitakure munango ari pantedwe. Hello paNational FM radio. Hello Nkomakanyemba. Zviri kufamba here? Zvize. Kunoko kuri right, tiri kutaura nani kupi? Utaura Matthew Chikukwa ari pa Valentine. Matthew Chikukwa Valentine. Aiwa icho pa mudhara akaromba akaromba mudhara Nkomakanyemba. Anga akabata-bata. Anga akabata-bata mudhara uyo. Ende ashandisa mudzimai iyo siri zvakanyemba nekuromba. Manje kana mukaenda kunoromba mukanzwa mhiko dzakadaro munofana kuita sei? Izvo atira kutofanira kungosiyana nazvo zvekuromba zvemunhu ashandise maoko ake kanyemba. Munhu washandisa simba rake. Simba rake. Aiwa tinotesa bheu kuti aiwaka ngatishandei nesimba, ngationei kuti tashandira mhuri dzedu kwete kutsvaga mushonga wekuromba. Icho kwari Mukomakebi pane mubvunzo mabvunza gwecha wokuti kana nguva yacho zvindonoka toita sei. Ndangopindira ipapo nekuti mubvunzo iwowo une vakawanda nekuti ipapo ndipo pari kurasika vanhu Mukomakebi. Akapiwa mushonga wake kana kuti asitapiwa mushonga arira kuti nhasi gonyeti tractor ndege nenyika yacho yese zvatova zvake nguva kumirira ndiko asingagoni. Yebo. Right, regai ndikuudzei panyaya yenguva. Nguva isi yedu, nguva ndiya Mwari. Mirira nguva ichaita sei? Ichakwana. Tinotenda baba Isabel, ndokunonzi kufamba neshoko kako. Regai kati